inini nofunga pakutanga ndakafonerwa naMadhimba Sabhuku Madhimba vanditi ndiri kukumbirawo kuti unondibatsirawo Changamire varwara kuri abaenzi ndibva ndati alright saka kuti ndiende ndega azviiti hakuna here mumwe wamunokwanisa kutumawo kubhuku kwenyu zvikanzi chirega tikupe Sabhuku Mariga ndikati alright hazvina amhosva ndibva ndavabvunza kuti kuenda kwani zvikanzi ndimambo wedu ndiSabhuku Mariga vakadaro saka inini Mariga ndeve kubhuku ripi repaMadhimba kuna Kombe uko kuna Kombe nofunga inini handingatadze kuremekedza shuwa ndobva ndapa ruremekedzo. Ungazive here kuti vakagadzwa vana makore mangani vagadzwa Sabhuku? Masabhuku agadzwa manje ndezvamai manje korapera Masabhuku anenge ane 2 years ndandenge ndakanzwa kuti akagadzwa musingazvizive 2 years nachangamire ivavo vainzi pane Masabhuku mamwe matsva ainzi akagadzwa kuna na32 nekuna Kombe Kombo musingazvizive naye uchangamira vachiti vatumwa nemi saka waenda kuna Changamira ndibvo wabatsira ndibvo wazoenda kune imwe mhuri iyo yokabidze tinotenda ndibvo wabatsira uchiti ukuda kumhanyira kunobatsirani Changamire wanga watenderwa naChangamire ivavo here kuti unobatsira mhuri iyoyo right maita pamusoro imamo zvandakaita ndakafonerwa naPride Kwengwe akanditi sisi vangu vari kurwara havasi kunzwa mushe nafunga akanditanga kundisira meseji kufoni kwangu musi wa 25 December akati sisi vangu vari kuda kukuona sezvo vanzwa kuti chokwadi ndinobatsira ende chokwadi ndinobatsira vanhu saka ndobva ndati zvina mhosva ivo havakwanisi here kuuya kuno zvakanzi ndinotouya kuzokutora iwewe uye kupi kumba kwangu ndibatsirawo sisi vangu havasi kuita mushe vari kuda kukasira kudzokera kubasa ndikati alright asi inini ndine rwendo rwandinoda kuzoenda ndakatumiwa kuti ndiende kunobetsera kwaenzi zvikanzi alright iwe chiuya kumba utore bhaiki rangu chisiyare ikoko ndaida kuuya nerababa chisiyare ikoko uchitora rangu uchienda naOwen Mutinhimira uchibatsira uchidzoka ndibva ndavafonera vaenzi vari kuzviziva kuti chokwadi ndava nepamba pandaenda kuti ndichibatsira ndichipedza ndoenda kwavo mvura ndobva yanaya ndobva ndakundikanawo kuenda kwaenzi kuye ndobva ndazoenda kwakusena handina kutodzokera kumba. Okay, my worship, in this case pari kuda kuti Sabhuku vauye vazopindura mubvunzo because ndiSabhuku wekwaChundu saka anofanira kuti auye ozopindura uyezve panapa ari kuburitsa kuti Sabhuku ndokavakampa authority yekuti aende kunoshandira vanhu saka anofanira kunge aripo ozozvipindurira aripo pane kuti tigamuchire zvavataura dzimwe dzenguva anogona kunyeka zvakanaka ndazvizvo ko on the day raukaenda uko wakati hautye kunomira kana padare unogona kutaura zvizvo zvaunotaura toda kungoziva kuti une mapepa here anokodzere kuti uri muprofita eTMPC? Tinotenda mambo nofunga inini unopinda kereke ipi? Ndinopinda Jeremiah 7. Jeremiah 7 mukuru wenyu ari kupi? Aripo ku30 ku32 30 kuvillage 30 chechi yakaregistrwa muZimbabwe iuzikane kufunga kwako hauna zvaukuziva ndinganyepi anonzani mukuru wenyu anonzani zvichauya Muponya ndibishop ndearchbishop ndichi ndiarchbishop unoizva chii nepindiro pakapedza Muponya ndewandoziva ndiwo toda kumbotanga naye anotori muprofita futi saka iwe wane nguva yakareba zvakadii muchechi? Zvandakaita chechi ndani 3 years uchibva kuchechi ndaipinda inonzi Jerusalema yekwamatsikiwa. Jerusalem Jerusalem ndiyeri ku Karuru musi waopen wamaudhiyo munonga uri mwere
inini zvandakaita pai kwakanaya mvura rukuwa redu ratoyambuka todimbutsirana tobva razara. Wanga uripo here musi wawerenga modi? Akanonoka Ndakanonoka kuuya. Wesoko handina basa nawo. Alright, ndinotenda. Zvokuti unotondera zvawaitaura pamweya wako uchiprofita? Pandakabatsira munhu Unozvitondera? ndinozvitondera. Unozvitondera. Izvi zvataura nachangamire zvokuti wakati handina zvandinotya izvo zvise zviripo pakuprofita? Ndinovimba pai makurukuriro nekuda kwe ndati inini zviripo here pakuprofita? Zviripo. Zvokuti waitiwo handina chandinotya iwe uri paprofita? Hapana. Unozvitondera here kuti wakazvitaura maaudio? Maaudio tinawo? Ya pamusoro Kana bangu kuti vaprofita. Wabvunza changamiro kuti mapepa onawo here ukazva kwatsenga ajekesa. Alright, ndinotenda inandina. Hauna. Asi unoziva here kuti Ndinodada kumubvunza because takazombopinda naye mumakatsanangura kuti mapepa anawo. Asi kuti unoziva kuti mosha? asi pepa takataura tisi makati mapepa munawo asi kuti akaexpire. Tikati munoyani akaexpire tigone kuaona kuti zvigonofamba zvakanaka. Ndinorangarira izvonde? Tichiri kurimemba. Saka toda zvakaexpire tigone kuziva chokwadi kuti makambopinda munyaya dzacho asi kuti zvakaexpire tobva tabata chokwadi. Unomprofita here? Ongo. ko wazonzi wewe ndochangamire redu kwaukaenda kwacho tichataura zita. Ongo. Wakazozviona sei kuti havazivi uchangamire kandi zvandakaita manje pamusoro emama ndakazozvizira kuno pawakatouya nezuva pandakatouya ipo ndo pandakatozviziva kuti wakaputirwa ndandisingazivi. Une makore mangano chigaro machondiwa? Ndane 26 years. 26 years chigaro machondiwa. Changamire chunda wakaziva? Right, zvakanaka. Changamire ava ndinovaziva vachiuya kuchikoro. Kuchikoro kuna awi ndokwandakadzidzira. Vanga vari sabhuku here kana kuti changamire? Changamire. Saka vaiva ndichiudzwa kuti ndichangamire futi handina kuzviti ndizvipikisa. Madzimama anogadzirwa mangani kudunhu rimwe chete? Mumwe chete. Mumwe chete. Kusii waiita mamambo maviri? Ndinotenda sezvo ndichinzwa inini vabereki vachikurukura aiti vanoti rudzi rumwe chete. Saka handingatadzi kuremekedza. Zvokuti vauri kuti mambo vanogona kupfeka zvaunenge vakapfekwa nepini? Pakunzwawo zvichitaurwa vanonzi vanototongonya. Saka inini handingazivi nekuti kutotanga kuuyawo mumatare vanotonzi vanotongonya. padare ravo ukatongera kuvabatsira kwakaita handina dambudziko navo ikoko ndinotofara kuti waibatsira hama yangu. Kana angatinadudza hangu kuti ndiomuprofita wacho indafara ndakuona asi dambudziko rangu ndiri pakuti zvinhu zvako zvese waita zvakabhenda. Ndosaka wazona wazouya kudodana dai zvazvai straight handifungo ndai kudana wandovatore 26 years kuti macho wakandoona pachikoro aunazomundoona futi yokuenda wazondoona nhasi apa tapa 1 on 1 inezi 1 on 1 wakatanga rini kuronda? Kuprofita zvandingakwanisa tenderere kuti nditsanangura. Wakatanga rini? Ndikuda gore. Ndane sofa 2016. Uchiprofita unogona kudzura here zvaunenge waprofita ukabata kuti pane chakatobva wabvisa? Ndinotenda mambo nekutsanangura kwenyu. Nyaya iripo ndeyekuti inini ndikaprofita munhu ndikakurukura naye tikawirirana tikanzwanana ndinomuti buditsa zvinhu zvako akarega ndomusiya bhozi mutemo weumbiro remuchechi unoti hatitenderwi kunongedza uroi. Asi tikange tichiwirirana pakutsanangura kwedu pachedu tinowirirana kusvika ipapo. Tiri mukuwirirana kusiri kwekuti chiri kukumira kugadzirisa mapepa echiprofita chii? Right, ndinotenda mambo. Inini mapepa anoteererwa. Inini handiripise ndinongotorerwa kumba. Chero munhu anenge andida uya mundibatsiro ndinoenda. Zvisina zhowe ndinobatsira. Chausiri kuda kupa mari kuhurumende?
kwete kuti handisi kuda asi nekuti ndinomirira pandichawana mari. Ungatiti waenda wanonamatira munhu obva asara achifa. Vanhu vakapomera muzvona. Mambo pamusoro mhosva inowanika inogona. Nyaya iripo pana watononza zera Feras Buleya. Feras. Buleya. Feras. Buleya. Feras Buleya. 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 Uneji nami? Ungu. Ichi? 28. 28 ndekupi? 45. 38, 28. Zvati ndeyekupi unobva kupi? 28. Mbingi. Ai atanga namba dzepakati. Azoti 38. Utana ne 38. Ndatanga 38. 28. Saka uwa 28. 45. 45. Age 38. Ayakashota. 28. 38 and 28. 45. Age 38. Ayakashota. 38 ndizvauri kutanga nacho. Parisi basi. All right. 28. 45. Kokutanga. Unacho chitupa chacho? Ndinacho. Tipe. Uone. Akura asi uri kudzisa here kuti iwo kuprofita kwako kwawakaita 38 panyaya yawaiprofita 28 45 45 89 89 age 38 age 38 namba yefoni yako 078 078 33 33 99 99 428. 428 inopinda yefoni Inopinda. Tinayo pana. Kanaka. Ungokuza kuti nandoda kuti iwo unoziva here kuti nyaya yako yawaiprofita inyaya yevanhu vanga vasingawirirani uyezve yakabva yatokonzeresa kuti vanhu vasawirirani. Ndinotenda pamusoro imambo. Inini ndakadeedzerwa sisi vakwengwe. Nyaya yakazongopindawo. Sei uchipinda panyaya dzakusina kuzoedzera? Mirai. Nyaya yakazongopindawo yapindawo ndobva ndabvunziwa kuti sezvo mauya kuzotibatsira munhu waMwari ndikuda kuti nditore mhuri yangu iyi asi ndicheneserewo apa mundiudzirewo mundisecherewo kuti pana here ari kubata mushonga ndikati kwete ishanje chete dziri kungotonga tomapinduro andakaita sezvo vari pachipara. Asi ndichine question yako. Pakuti makataura kuti mune mapepa asaka expire. Nokuti hamuna kubhadhara mutemo. Ndinokutendai mambo. Nyaya paipai zvayaiva yanga isina kumira mushe. Usaka mainyepa zvinhu. Andasinganyepi. Taikurukura. Nyaya pai yanga isina kumira mushe. Ndozviwa nyaya paipai yanga iri pahiti. Ndichisvika paipai nefunga ndakakutsanangurirai. Ndikati vakomana ari panze apa vari kutotaura ndoka muprofita kacho akumurova. Ndisina kunyatsonzwisa vari kubvunza kuti wainyepa here. Noti ini nditaura kuti pepa makataura ndakabvunza mapepa. Tanga ari pahiti mamuda kumurova. Vakomana ndakabvunza pakuvheta kuti ndakaona mbera kutsanangura ndikatsanangura daroka zvimwe vangachi varega kundidaro. Kuroti wakashatisa kuchenjeri. Ndaida kuti ndidzivirire nyama yangu. Ipapo ndopana ndakatomaka nhasi handiti takataura tese ndakatomira ndibate mapepa ainoita make sure. Saka sezvo iwo uri kutenda kuti kuita zviprofita kufamba uchishandira vanhu munzvimbo imhosva sezvo wazvitenda iwewe mhosva yako unogona kuzvichenesa sei kuti ugone kuregerera? Pamusoro imambo inini zvandinoita mweya wakadzika shuwa pandiri. Ndati nini ikoko kwesitakunzo iwewo ndikakubvunza pano ukatenda ukati ipapo ndakatadza mhosva. Saka changamiri vedunhu rineriwo havakuzive zvino apa nhasi wapara mhosva mukati medunhu ravo kuti vagone kukuchenesa nokukuregerera unoitawo chii chokuti vagone kukuregerera? Handisi kunyatsonzwisa kuti kuita chii chakafanana. Ndati watenda mhosva yako yekuti wakatadza wakatadzira munhu
ndizvo wakatadzira dunhu redu iwewe uri kuita zvinhu zvauri kuita zviri kunze kwemutemo. Kuti ukwanise kuregererwa pamhosva yako iyi unoita sei kuna mambo? Inini handingakwanise kuti nditongere mambo kana kuti ndivatongi. Ivo ndivo vanonditonga inini semwana wavo. Ndakakanganisa shukwari. Iwewe unokwanisa kuripira chipi pamhosva yako sekutadza kwawakaita, sekubvuma kwawaita? Sezvino handina mari. Unokwanisa kuripira chii pamhosva yako? Handisati ndabvunza kuti une mari here kana kuti uchaiwana rini? Ndine kunyeperai. Ndikatsanangura kuti ndinokwanisa kuita ichi chandisingazogoni, ndapara futi imwe mhosva. Saka mambo anogona kundiudza kuti mwanangu ukazoshanda kana kuti ukakohwa zvirimwa zvako izvo ndidai. Unokwanisa kuripira chii kana wakohwa? Haposi chandorima chibabe nefoja. Unokwanisa kuripira chii kana wakohwa? Uda kukohwa foja yese here? Yese yawina yekumuda kwako nechibage chese wounza kwa mambo. Ndinokohwa foja kandonotengesa. Mambo vanenge vanditaurira. Uda kuripa zvakadii? Ndomubvunzo wandiri kubvunza. Wasi unokona ngavanditonge mambo. Vafita zvinhu zviri simbu zvitsana Mubvunzo ushuwa uri kundiremera zvo. Uri kundiremera. Aiwa uri kundiremera kuti anofamba nemweya. Kuti nditi aiwa. Ndo test yekutanga enda kupa yekuti nemweya. Kuti dawa taura pamunda yekuzvambura. Zvandakutaura inini. Kuitira kuti mamwe maprofita azive. Hatidi muprofita anopinda mudunhu ramambo asina mapepa eTMPC chokutanga. Chepiri, kana uri mukereke yaunopinda unotenderwa kuprofita vanhu vemukereke yako chete, kwete outside. Kana wakuenda outside unopiwa mvumo nasabhuku kwauri kubva nasabhuku kwauri kuenda namambo wedunhu iroro, oziva kuti kune mwana ari kutekaira ari kufamba mumaraini umu ari kuita zvakati nezvakati nezvakati, kuitira mangwana ndonge usina mapepa. Saka zvaunofanira kuita iwewe unofanira kuzobvisira mari yedare pano $25. Kushayiwa kwako mapepa wobvisa zvekare $25 kana kuti mbudzi. Kupesanisa mhuri kwaukaita yemhuri yekukabidza yakazouya kuno kudaro wobvisira zvekare $25. Kusaziva mambo wako iwe wakambomuona pana huyo wobvisa zvekare $25. Ndoya ayembonano yako kuti waziva mambo manje maita 1-on-1. Zvichireva kuti iwewe wakuripira kudare ramambo $100 kana kuti mbudzi ngani 4. Sandongo kupa mazuva 21 chete. Kuja kwenenge yaita unongo watengesa. 21 days. Gara zvakanaka nevamwe ivanokama namambo. Vaunodetsera ndinodambudzika nawo. Kana ukabatsira hama yangu. Ukunzwisisa? Ndati kana ukabatsira hama yangu ukaibatsira ndinotofara kubatsira. Toziva kuti vaisa vachiti madzimambo tiziva kuti munyika muna mambo chi mumwe chete. Mumwe munhu akakudzwa kuti makadii mambo, makadii nduna, makadii changamire, kutaurawo kwe ari kuAir Force zviri kwenu. Halo chief, halo nduna, halo changamire, kwese kana kumagadhini zviriko. But anopiwa pin iyi nehurumende anosainwa napresident vaMnangagwa mumwe chete. Saka usazoite zvekare, usadziswe moto wembavha. Ukasvika uchida kuprofita profita iyeye. Kana ukada kuona zvimwe usanhonga tsono mumaheu. Vanhu vakanhongesa tsono mumaheu unopara mhosva. Apo unongochiti uri kubetsera. Chiona mai kuti wapo wakutambudzika, wauya wega kuno, matare ese kufoja kwese yakamira, but wauya kuzozvichenesa. Ndo zvandifadza izvi kuti wazvininipisa, wazvichenesa. Asi kana uchiita basa raMwari riite muzvakanaka nemazvo. Ndakandokumbirawo kuziva mambo ko munhu akandida mumba kwake ndinomurayira kwamuri. Usaenda.
ndinoregedza. hauna kuregista. Alright. Usaendi nokuti vanokuparira mhosva. Ndinotenda. Anita uripisi? Andiripisi. Zviri nani vauya pamba pako iwe. Alright. Usaendi kana waunzi shuya kumba kwedu iwewo ndowakutofona kuno. Alright. Ndinotenda. Toona tokupa anze kana kuti asi mapepa kanda kuripisa tora eTMPC. Ndinotenda. Kana une chipo chamwari chokubetsera. Ndinonotora. Uya naini? Nasisi vangu. Unasisi wako? Zvakanaka. Ndapedza nemwana kusumuka uende kuno. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.